baba. Kachanikunyatsa chanda chekuti Mwana Mumkwasha Haarare Mumba Kana afa. Kana afa baba kana sewarora ana kana chinja wakarora kunzi togutsikana kunzi baba kana sewarora ana kurora tomuchovera pamedu nekuti Hanzi akakureba aiwa atimuchovera pamedu ndokuti zvauya ndachigumira kugedhi ndachingomira pagedhi kana ngoma ichirohwa kumanorohwa ngoma natinhonhoita se urohwa ngoma oita se otsamaya zvake inonorasa kana ikukumbudzi kana kupi kuzanzi kuzorora asi manje kuna taipi inoruga kumbudzi bhozi kunachi yapa ichitambudzika hapana kunzi Hanzi chakanaka chipi kwapana chakanaka bari zviriko zvaziko bhozi kunachi kurwadza ndechekuti kuna mupana Hanzi akazotenga motikari 3 kuSouth Africa ane motikari 3 dzipi kumotikari 3 dzaanadzo ndozi kutaura ndozvavari kutaura Hanzi kuSouth Africa kwacho aita nezve South Africa Hanzi akatanga Zimbabwe Hanzi po kati po ndikuda pachikurudzira vanhu futi iwo haulidzirwa kati uchaona nguva yako yasvika nguva yakakaza ulidzirwa wani apa akalidzirwa wani ka 3 shots musoro po dead magodedi zvinoratidza kuti Mwana anenge apindira achiti zvaari kuita izvi handese handizvide saite iyoyo itaichi chaimwe yacho pakadaro amupe respect respect echi anopiwa respect nani nehama dzake kana nemabhanditi hama dzake kana nehama iwo hausi mubhanditi nandimwamo wake aiwa tisamwatisa inaina handina mabhuranda uraya munhu hauna chimukuyu handina chimukuyu alright chakaoma chakaiswa mufiriji handina kudhaya kuko ndakaita iyo bhozi ndozandasiya ndapata mwamwe vanhu mhosva asina mhaka akapara kunze kuti ndikufa ndiri 1 takupa 3 15 20 35 azvibudi alright saka ndife ndiri 1 ndopara mhosva kuti ndoziva kuti ndiri 1 katikati kanomisa pesa remejasiti ndandindandameke ndakaza kuti zvakaza kuti ndapara mhosva yemambo vangu aiwa mambo vangu ndapara mhosva nekunze kuti zvinhu zvakaoma natikutambudzika hatisivi kuti tiwane mari tirarame tengewo nyama kuti tidyewo nyama zvinhu zvakaoma saka taikuti tese ndokuti tapara mhosva saka mufana akutongopfurira hapana ndapfuririka nebasa rechiko yauraya vanhu bhabhai wakaenda tochazoonana kudenga bhabhai mufana wangwane unhu wakaipa kanda vanhu panze saite unhuwo isi takarwa bhacho chadabva takanda pazonje tarwa 866 mukuendere madman opinda searwa musaizi baba takaita se makaita tarwa musaizi ndikukomda musati masvika here aisiro bhasitop yenyu here ndiyo kabhasitop yenyu chiburuke tasikakikire panzi saka maibudisa moto here pamairwa musaizi tatsingabudise moto maita sei isuzu aisitangotara zvakanaka kuti budai kumongwa ndimasvika here budai takaona kuti aiwa une mwando ati 6 gear ati handisi budai makaenda bhabhai yakanobuda wakaenda 6 gear buda
6 gear ndo ipi? Ngeipi yo 6 gear? Iyo inozoka kuzibanga lese kunote nokuda masaidi ese ka. Alright. Zibanga iro zibanga iro kona ndalibulisa ka. Asaka chango kupfudzawo kayo pakayo kana wakakrara. Ndina nenzvimbo dzamwari wozokona ninika nikurugura kandoita indorugura musaizi yesi kanokoma muriraitiri makadiko naye madmani makabva riniko masikaliko nenkomo itopinda musaizi tinopinda musaizi oh saka ndo zvaakupa zibono riri pamusoro zibono ndione zibono zibono riripo mangu iro chiko iyo vaivamboekera vaikuta rakabva kupi kuzibono kona chibono chiva chakachibuda mupana wangu ndandarosised ndandabuda nenyika ndisina kubatwa ka asina chibono chisina kubuda wangoita sei ndandarosco mari inotenga mupana wangu ndati mari iyoyo ndati kanaindati maiwe nanhasi richeni inonzi richenji maiwe totedza kufema zvinhu zvine mari sekureva nkuwanda sekukune bhegi iroro chakanemuindia wange remindia pabasa pandasinza pahevenasiri papasetransport alright so wakazobatwa sei ma amavepacho ndasiya futi ndinawo bhozi zvamwari iwe mwana wangu adzopindwa mwari adzodazupa isikapa saka chirwadzire chibono chiri pamusoro chachirwadzi vachikodzera kukura kuzona vachikodzera kukura bhozi kukura wachikuita ndokura kuita munhu ndakatozotiza muchipatara bhozi operation ndipire muchipatara maazozitoito madhokita asimo saka udi tichibviswa aiwa kubviswa kana kunzonzi kusouth africa muzimbabwe udi aiwa muzimbabwe nada vachiputukesi muzingwasvipa musken ati nada aiwa ndibviswe izvi mulungu ndakana kusouth africa nzindokwainobviswa ndakapavira sekukana injection ukati 1 2 3 ndobviswa wadzikona chipatara unoka zvikunetsa ndezvekuti pachipatara zvedu zvemakanzuro zvaidhipe hamuna mushonga pana hamuna nozonzi ndaenda unotenga mushonga uku ndinotenga mushonga uku ndiri ndisina mari zvinonesa ndoita sei kuti upenyu hwacho ibvapo kuti ndikwanise kuti iniitese ndarohoparisheni ndindokunze kwenyika ndorohoparisheni kuti hanzi muno munyika muno muharare handikwanise kurohoparisheni bhozi ndopera munhu inini yangu yapera yakadaro yakrara hai yakrara alright dead magodedi abo